kwaendwe pina mai guru wako ere ha nai kwaendwe pina mukadzi wako anenge anopinga uwo akusi kuda ngofumura musha ere kweseko kandi zvinhu taingotaurana sefamily tiri pamwe chete kaka anenge muroyi mukadzi wako anenge anomukona yezvo pauyo pindai baba pindai titambirei baba tiripo makadini baba vedu vezvimweya tiripo zvedu tinotenda garai baba garai ko makadiko baba tiripo makadiwa kana kwakadi kunoko aiwa tiri vapenyu chose aiwa kuno tinofara tenda dzakadi muri aiwa dzitsvene zvadzo makadiko mufudzi wedu tiripo makadiniwo tinofara wakadiko upenyu tiri kungodaro nekudaro mana aiwa mwari ngaakudzwe tinotenda mwari makadiko dai rakamufundisa ko makadiko izvo ko nhai chale chale manyatsoda zvekutaura izvo ko vatadze izvo ari kuti wakadiko mama hatidi kurova imbwa takaviga mupini ndaona kuti zvinhu izvi zvinondipandukira mangwani muchinditi nada kukutukaya usaka ndauya nababa zvinhu zvipiko zvauri kutaura naye mwana vatsanangurire vanzwisise akuti watuka ndiani hanziko nemwana wenyu naye baba ndotonzwa nemika ndiri kunzwa ari kuchema mwana kuti hazvina kumira zvakanaka musha unenge wapinda nyoka chiko ko nyoka inonzi yapinda pai saka inini kureva kuti ndini ndaanyoka yacho yapinda muno mumusha sezvawareva baba mai vandituma makuseni vakati ndinotora mapiritsi kuma4 kuti vagosara pano vachitora mai rudaro kuti vaite mukadzi wechi2 wababa mudi kuti vagare nhaka baba mudiwa vagare nhaka mai rudo ndozvabva zvandidzingira mai nenyaya yekuti ndinotora mapiritsi ko zvanga zvakaipei zvakaipei naye mai pane chakaipa ko baba havana mukadzi here ndini mudzimai wavo ini saka imi mai mukati kudii nazvo aiwa nhai kana nemiwo mufundisi inini ndinogoti ndazoti kudini hazvo imimi chokwadi kana makazvitarisawo mwana uyu ndiyodii ochidii murume wake hapasina pano iyei ndiyangotosara akadai iyeyu ndiyasara akadai asi kashoko ramwari haridaro rinoti murume umwe mukadzi mumwe mumwe nyaya yekugarana nhaka ko munoziva sei kana akachena iyeyu makutaureiko imumvudi ndiri kutotaura chokwadi kuti hatigone kurova imbwa takaviga mupini tigopembedza chakaipa ko uyo akapa uyu chirwere musha wese wapararaka saka muri kuti mwana wangu akafa nechirwere handizvo zvandareva asi ndangoti ko mungadarirei madii kurega vana vagara masunga imba yevana uyu kana azowana anenge amuwanawo tokudza mwari naizvozvo ngatsvage wake kuzhe murume wangu zvaakafira nhamo inini mama saka iwe mukadzi wo nhasi wakundishambadzira mukereke zvokuti handisina chimiro ndichenzi ndoda kutora murume wako manje yamaita iwe mufundisi hazvina kwazvati zvasvika zvangosvika kwandiri ndosaka ndauya kuti tigadzirise dambudziko rapinda mumba kereka hazvina kusvika havana kumboshambadzwa ndini bedzi ndaziva nyaya chero maimufundisi havasi kuzviziva baba uye tinodzidziswa kuchengetedzeka zvakavanzika zvevanhu taurei nyaya yenyu zvakanaka mufundisi nyaya inini zvamaita maijilimba hazvina kunaka kuti muparadze musha wevana ndati muvapararere ini ndo zvandataura kana maisa wechipiri maparadza musha ini ndo zvandataura munozviziva here kuti pachipare iwe uchadya zvese zvese uyo anotsvaga zvaanotsvaga kuti adiwe uyo anotsvagawo zvaanotsvaga kuti adiwe kana chiricho chifundisi chenyu makurasika asi shoko ramwari rinotikurudzira kuti murume umwe mukadzi mumwe maikwenyu kwamunoenda muri kuzviona ndizvozvo
inini wangu murume kufira nhamo yakaita seizvozvo kuti mupote muchindigasa matare day and night ndigaswa matare nemini iwa mukadzi wezvawaita manje izvinowati makana neni kudai makana square kudai so uyu murume uyu ndakutozomutorera izvozvo nekuti ndingafambe ndinzifambira ini rese nekuchechi handisina kana chimiro nekuda kwekuti watofambisa shoko rekuti ndinoda kutora murume wako manje ndakuchinatsomutora. Amai Rudo, kana makanga makagara muchida baba mudi taurai ndiende. Mosaridza zvamunoda baba mudi, amai mosaridza zvamunoda kuti ini mukatora Mai Rudo ini ndoenda. Sarudzai zvamuri kuda, baba vari pano vobva vakuropafadzai ini ndorongedza mabhega angu ndoenda. Monipa gupuro rangu zvobva zvapera. Hakuna zvakadaro. Rudo vaviri ini handisina chekuramba ndichitaura. Baba vanga vakutsanangura kuti vanodani pano. Rinoti chabatanidzwa naJehovha pasawane anoparadzanisa. Uyu anenge amira semuparadzanisi weava nokuti havana mwoyo miviri ava havagone kuzovagwanisa pamwoyo mumwe. Amen. Amai muruzvinzwei zvakude Nai baba zvanga zvakaipei kuti uyu aendese Rudo kuchikoro angopota achimutengera hembe inini pai pamba shortage pai angopota achimutengera mafuta yatova mhosva angachengeta hake asi kuzoti ndopakarema ipapo. handini nyaya yacho handichamboigoni nyaya yacho iyi handichatomboigoni yakutoda vekumusha kwangu varipo yakugarapo zvinzwira nekuti handitongwe nerudzi rusi rwangu. Mufundisi, hamungofa makaigonai munonyepa ipi. Asi shoko raMwari rinoramba chidzokai kamaimo. Hapana zvamuri kumbogadzirisa. Hapana zvamuri kumbogadzirisa. Amai vari kutoda Mai Rudo, baba mudi vari kuda Mai Rudo. Nemi mufundisi wacho handichanzwisise. Handichanzwisise kuti ayu. Chingoisa rugare pamushauno maimo. Zvamuri mukuru wamadzimai, mapindwa nei? Ko zvino kana mwana ada zvake ndingamurambidza. Angavagona vaviri, iye umwe chete ari kumugona. Baba, regai tigona tongomirira kungona. Asi mangwana musazondifunga, mangwana muchanditsvaga. Baba, ko pane chakaipa chipi kwani? Zvakatokuchenera izvi. Matochenesa mukatoti hai iniso mukadzi mukuru. Maijilimba. Zvamurimi mukuru nyangwe nekuprovinzi. Ndinoitaura sei nyaya iyi?